ini tinokutendai nokuti munesu kunyange taamuchikamu chechipiri tiri muchirongwa maisamba show umo tiri kutarisa nyaya inorwadza zvikuru sei mumazuva atakabva kupfuura. Hazvireve kuti kana tapfuura mumazuva akatarwa e16 days dzeactivism nyaya yedu yapera. Manzwa kuti ngaiite gore makore maviri, ngaiite upenyu hwese, iri nyaya yatinobata zvakanaka, iri nyaya yatinogarisana zvakanaka. Mutaura abva mukutaura gweta redu dana yataura akati ime haigona kutarisa kuti ndianazviita, nekuti tinoziva kuti mukati memhuri karutendo dzimwe nguva vanhu vanobva vatanga vataura kuti mukasungisa baba munodyei, mari yerenti inobva kupi, mukasungisa bhudhi pano zvinofamba sei, mukaita sei, kana mukasungisa landlord varidzi vemba zvinofamba sei. Vanhu vedu vanoda kuziva kuti hakuna anokunda murawo, hakuna munhu ari pamusoro pemurawo, munhu wese anotongwa nemutemo wemurawo. Tombouya kwauri iwewe segweta redu. Vanhu vakawanda mazuva ano vanotya zvinhu zvemari izvi, kuti vari kutikurudzira kuti ibvai maenda munobva maenda munotaura kumapurisa, ibvai maenda kuchipatara. Kana munhu asangana nedambudziko rakabata kudaro, pamwe homwe yako inenge yakaziyama isina chinhu, zvinofambiswa sei Rutendo? Kana muchiti homwe yakaziyama isina chinhu muri kureva kuti handitorina alright. Nyaya yamataura maichisamba inyaya hatingairambe kuti iriko, nekuti pane madzimai anotouyawo achitaura vasangana nazvo. Dzimwe dzenguva kutaura nekuda kuburikidza kwekusanzwisisa zvinoitika pamutemo, muenzaniso wekuti kana ndichinge ndasungwa ini maichisamba umbowo husati hwananza kuti dzvikiti ndopiwa inonzi bheo, ndodzoka kucommunity, munogona kungomuka maichisamba makuti Rutendo akadii akanobvisa mari. Asi iroro harisi dambudziko, nekuti panofungidzirwa kana kuti pane fungidziro yekuti pane mari inonzi yabviswa kuti munhu asange achisangana nemutemo uyo wakagadzirwa kuti uchengetedze vanhu necommunity yese, vanhu vari munharaunda. Pane inonzi anti-corruption commission. Iyoyo yakagadzikwa kana kuti yakadzikwa kuti ikwanise kutevedza nyaya idzodzo. Kunonzi hakuna munhu asina mukuru wake. Saka chero nesuwo tiri kumagweta kwedu titoriwo nevakuru vedu, ivo vanenge vachiona munzvimbo dzese dziri ngori nechekuita nekubatsirwa kwevanhu. Tiri panyaya chero dzingave nyaya idzodzi dzebonde, dzingave nyaya dzekunetsekana, dzingave nyaya chaidzo chero dzimwewo dziri ngori general nyaya, patinongofunga kuti basa harina kubatwa zvakanaka pane ipapo. Then chechipiri, pamataura ndafarira pamati ndinogona kunge ndisina mari, nekuti mabva mataura nyaya zvinokwanisa kuitika zvekare. Kushayikwa kwemari kunogona kuva pakuti ndiri pandiri ndiri kufanira kuti ndifambire nyaya dzekuti mwana anofanira kuenda kuchipatara, asi handina rubatsiro rwandinokwanisa kuita, kuburikidzawo nekubatsirwa nekuunganidza mari kunoita masangano akasiyana siyana. Kune inonzi one stop center. Pa-one stop center ndini Rutendo ndambunyikidzwa, ndinokwanisa kuona maservices ari panzvimbo imwe chete. Ndiri kubuda kunoona mukoti uyo achandipa iya post exposure prophylaxis yambotaurwa nesister yangu Geraldine, yekuti iri kundidzivirira kuti achiwana kana neemergency contraception inondidzivirira kuti ndisabatire pamuviri pemunhu andibhinya. Ndichibuda imomo ndichatopinda next door matova nemunhu anokwanisa kutaura neni kudzosa pfungwa, kana kuti vatinoti macounselors. Tichibva imomo next door mune mupurisa, ndakutochikwanisa kuti ndimhangare nyaya yangu zvese zvichiitika panzvimbo imwe chete. Uchibvawo ipapo kune zwala iripo yakamirira kuti ikutsanangurire kuti zviri kuitika pamutemo zvakadii, zvauchange uchitarisira kuti usangane nazvo uchinge waenda kumatare, zvinhu zvakaita sei, kuti mangwana usamuke uchingoti aiwa maloya vanotuka vanhu zvinozodai. Wava kunzwisisa kuti kana kuti iye kwauchaenda kune muchuchisi, basa remuchuchisi nderekuita sei, zvaunofanira kutarisira ndezvekudii, mukati medare unozvibatawo zvakaita sei nyaya yako ichienda yakadaro. Saka ipapo ma-one stop center akagadzirwa kuti dzimwe dzenguva tiri kuuya kunokure kana kubhikita, wozoti vakuda kuenda kuHarare kunotsvaga mupurisa wozonodii. Zviri kungonzi maservices ose akagadzirwa kuti akwanise kunge ari panzvimbo imwe chete. Uri pachipatara ipapo wava kuwana vanhu vose vachikubatsira nemaservices aunenge uchida uchishure mekumbunyikedza. Mashoko akanaka echenjedzo, nekuti ndo ruzivo rwatinoda kubatsirana nevanhu vedu.
munhu anosangana nedambudziko onzi ndanga ndisinayi mari, anosangana nedambudziko ndanga ndisingazvizive. Heruno ruzivo rwukuya kwamuri kavadikani kuti kwane nzvimbo imwe chete yekuti zvese izvo zvinoda kuzvitenda kune vakuru vedu vari kuzvigadzirisa zvinhu zvakadaro, nekuti zvekuti waenda uku wabva wazoenda uku wabva, ende munhu anenge ari mumweya usiririwo kana asangana nedambudziko rakakura kudaro. Asi kana zviri zviye zvekuti apa wabva wataurwa nesu apa wadini, ndafarira wataura nyaya yecounseling, nyaya yekukurukura kuti inodzosa pfungwa zvakare, nekuti tinoziva kuti mutsika nemagariro kana ukataurira vanhu kuti aiwa munoda kuti musangane nacounselor, endai munokurukura, nonzi kutaura chaiko kunobatsira here? Kunobatsira vadikani, nekuti pane dzimwe nguva dzatinodumbirwa. Munoona vanhu vachizviuraya, vachizvikuvadza, vachiregedza zvinhu zvavari kuita nekuti vanenge vadumbirwa. Ndiri kuuya kwauri, kana zvese izvozvi zvaitwa munhu wedu arapwa, wataura futi shoko rakanaka rekuti kune mutemo, nokuti vanhu vakangona munhu abva asungwa nemapurisa akadzoka kunzi aita chioko mumwe, zvataurwa zvakanaka. Saka munhu iyeye anozotarisirwa kuti aite sei akushungurudza iyeyo, zvinoendepi? Mazvita Maichisamba, kana munhu ave munhu ari kupomerwa mhosva inosanganisira iyo yekubata chibharo, sezvataurwa naRutendo, kana nyaya ichinge yamhanharwa kumapurisa, mapurisa vanoferefeta, voitoya voongororo, voita tsvakirudzo, kana kuri kwokuti anofanira kuti asungwe ombotanga aenda kudare, nyaya ichiri kuferefetwa, mapurisa vanomubata vomusunga ombogara muchitokisi. Asi zvakadaro mutemo unoti munhu afanire kugara muchitokisi narini narini kusvika kuferefetwa kwenyaya kwapera. Saka anoendeswa kudare. Kana aendeswa kudare, musungwa wedu watiri kuti ndiye ari kupomerwa mhosva, chekutanga ndinofadzwa nekatauriri kumagweta kwekuti ndiye ari kupomerwa mhosva. Ndingade kuti uzvijekese, nekuti vanhu vanobva vati kwemi muri kuti ndiye ari kupomedzwa mhosva, ambuke vakatomuona achita zvinhu izvi, sekuru vakamuona achita zvinhu izvi, sei imimi pachigweta muchiti ari kupomerwa? Alright, Mazvita, chatinoitira kuti ari kupomerwa ndechekuti munhu mubumbiro remutemo ane kodzero yekufungidzirwa kuti haasi mupari wemhosva, kusvika pabuda gwaro redare riri kutaura kuti uyu ndiye akapara mhosva, ndiye ava kusungirwa mhosva iyi, ndiye ava kupikira mhosva yake. Saka chero pasina dare ratiratsanangura izvozvo, ratirauya neconclusion iyo yekuti uyu ndiye mupari wedu wemhosva, ndiye watabata nekuti taita zvese zvinotarisirwa pamutemo, anenge achinzi munhu ari kufungidzirwa. Ndizvozvo mashoko makukutu ende zvinopa kuti munhu wese, zviri kubva zvarakidza kuti munhu wese ane kodzero yake. Unenge uchinzi uri kufungidzirwa kudzamara wazonzi une mhosva. Hapana ane mhosva kudzamara dare ratonga kuti ane mhosva, nekuti isusu maonero edu, mafungiro edu anosiyana siyana, kunyange tichiremekedza maonero evanhu, asi dare ndo rinotaura. Nyaya iri kukurukurika pano unoiona sei dare? Ndamboti nditi tsinhirei zvanga zvichitaurwa naRutendo panhau yekuti kana iwewe wati wakabatwa chibharo, pane mari dzaunobhadhara here? Hapana mari yaunofanira kubhadhara kunze kwebhasi yekusvika kuchipatara kwauri kunomangara. Ndizvozvo paunosvika iwowo mubvunzo wanga uri uchimirira kuti kuchipatara uku kunonobhadharwa mari here, nekuti kuzvipatara kazhinji vanhu vanononyorerwa kachikadhi chiya vochibhadhara mari. Saka enda zvako mberi uchitsanangura kuti uyu munhu uyu apinzwa munyaya yakauyu, ashungurudzwa, kana asvika kukiriniki vanomuti zvakare here tipe mari yekadhi. Paunosvika kukiriniki iwe uchinomhangara kuti ndambonyikidzwa kuenda pabonde kana kuti ndarohwa, hapana mubhadharo waunofanira kunge uchibhadhara, nekuti iwe uri kunzi wakanganisirwa, wakuvadzwa. Handiti wabva ikoko kana ukaenda kunomhangara kumapurisa, hapana mubhadharo waunofanira kupa kana kune mupurisa upi zvake. Chero ukazoti nyaya yako yasimudzirwa kuenda kudare, hapana mubhadharo waunofanira kupa. Paunosvika kuchipatara handi unosangana nemukoti handiti, wabva ikoko ukaenda kumapurisa unosangana nemupurisa, ukaenda kudare unosangana newatinoti muchuchisi kana kuti PP.
iye pp wako kana kuti muchuchisi wako hapana mubhadharo waunofanira kumupa. Kana ukazodawo mutendawo aiwa unomuunzira mabhanana, asi kwete kusiya mari uchiti iwewe mhanyisa nyaya yangu, nekuti muchuchisi igweta raunopiwa nehurumende kuti rikubatsire rikutsigire, nekuti ndiwe waparirwa mhosva. Saka mhosva dzese dzinoparirwa pamunhu wako iwewe zvinonzi imhosva dzaparirwa nyika yeZimbabwe. Ndosaka muchuchisi achiuya kwauri mahara, mukoti mahara, mupurisa mahara. Mari dzinozonetsa vanhu vakawanda inyaya dzekufamba, ma-up and down aya atinombotaura kuti wabva apa wamdzidzoka unozodzoka mangwana zvichingodaro daro. Ndo pane nyaya wanyatsozvijekesa zvakanaka chaizvo. Hanzi katendero kedu kai ndokari kuunza uhori wekuti kana mupurisa akangokushandira zvinyaya zvakanaka unzi mozonwa kanhingi dhiringi, kana mukoti akakurapa zvakanaka amozodya apa, zvanzi aaka kubatsirwa. Ivo vanhu vese iva vakatipoteredza ndiro basa ravo, mufaro wavo kutibatsira. Ngatisangane.